Darina Constantino Chiwenga panguva ine unyatsobuda pachena zvoti kwaunzi that man is very powerful. Tarisai nekuwanda kwezvigananda but panguva ino aringori ega akamira pachokwadi. Varikushaya woita sei naye. Sanapinda mashoko ari kuda panguva ino achinzi General Chiwenga is a live wire. Panguva ine vari kutadza kumubata, he is untouchable. Even maspeeches ake vari kushaya woita sei nazvo. Sanapinda mashoko ari kuda panguva ine rinyatsoratidza kuti ZANU PF zvigananda panguva ine zviri kushayiwa hope noti wasubscribe like on the bell icon. Majara Jara Samdanyira achiti General Chiwenga is a 1150 kilovolt live wire, and after his moving speech at the Mutare conference, I am reliably told Mnangagwa is called for a meeting at his Borodeo residence to deliberate on the risk that Revolution 1 carries. On Sunday, the Midlands Cabal is also meeting in Kwekwe. Number 2. Recently, the CIO boss Fortune Mangwanya warned Mnangagwa about his intended visit to Brazil for the COP30 summit in next few weeks, given the volatile political atmosphere in Zimbabwe. In all his previous foreign visits, ED has left a parallel system in place to handle issues. Domashko arikuda panguva ino arikunokuwa kunzi tukamira nyika panguva ino haasisiri safe nezviri kuitika panguva ino nepower rina VP Constantino Chiwenga nema-attacks nema-threats ari kupiwa from all the dimensions zvakuita kuti arege kunotenda ma-important meetings anofanira kunge achiatenda. Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. People they are waiting, people they are ready to see, people they can't wait kuona zvigananda aiwa zvichitandaniswa munyika yeZimbabwe zvichitiza aiwa revolution nema-citizens vaya vakastand for the truth vakaramba kuitisiwa. Tudze mafunguro enyu muri Zimbabwe moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Enda comment section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.